Ter abri pa ya FM. Amune wenyo motu wai ara kana kuti ya darasta. Anjiri kuchengetedza pho yangu. Kusumzeka song from wingi ti the gafa. Aka song kanonzi pho yangu. Ari pho vakati teya. Manje ndiri ku defender pho yangu. How shall defend my prophet? How shall defend my church? How shall defend my marriage? How shall defend my family? Because ndo pho yangu. Ndo pano pho yangu. Usabate pho yangu. PhD ministers. Apa sumutswa maromba akawanda kupfa muguruva. Akapora varwere vakawanda. Ndo panobva pho yangu. PhD ministers. Yes, I'm going to PhD ministers. Defender boy, Yagira ya oda habatsadiwa.